Enrollment in progress. Enroll now at Washington Hills Junior and Senior Schools. We are located 20 kilometers from the capital city of Harare along Bulawayo Road. Here at Washington Hills Junior School, we have two curriculums, which are ZimSec and Cambridge, with our first Cambridge group writing next year. We also engage in different sports, which includes volleyball, netball, swimming, and tennis. Join us here at Washington Hills Junior School and experience the best time of your life. So just imagine an institution sited in a very salubrious environment where education is catered for adequately. That is what I'm saying, Washington Hills. Don't forget, we offer boarding facilities for both primary and secondary levels. Hurry now for the limited spaces available. Tadzoka zvekare kana muchiri kuyeuka kurushinga takamboburitsa nhau yemiti yakangotemwa yakangosiwa yakadaro. Nhasi tiri pano zvekare kune vari kungotema miti vachienda, ava vari kutotora vachienda, asi vari kupinda muploti yemunhu vachitora miti zvisiri pamutemo pavo. Mandlovu miti ida kutonetsa apa vanhu iri kuti protect ndoiri kuti chengetedza ndokunobva oxygen yedu apa iliqiniso balalele emakhaya. Ngiyakuthemba liyakhumbula sake sabuya ke sile ndaba esasilayo erushinga, ezihlahla ezaganyulwayo zachiwa zikhona apho zawoma azadliwa ngumuhlwa kwaphela kunjalo kwachabalala kunjalo. Namhlanje ke asiyaphenduka njalo asisedale lika Chief Chiweshe alapho esihlangana khona kuseplazini. Abantu bayafika bayathatha bayagamula izihlahla baphuma kungela mvumo. Ngakho ke kulicala ukubana izihlahla ziganyule. Izihlahla ziqhakathekile, aziqhakathekile kuphileni kwethu, siyazidinga. Ngakho ke ukuzigamula kuyinto engavunyelwayo. Ngicela siliphathele lona manager zvikunzi manager vari kuonekwa sekunge vane zvekuita nezviri kutora nzvimbo. Vari kuti vanhu vanochisa zvazoti zvikazoti tisingapedzi ka tisingapfakuri muzvinzwire mega nemo mutonge muri eZimbabwe kuti mambo vanoitonga se uye muri eZimbabwe munoitenga se. Rangu zita ndiPraise Zingwena. Tadiwana Shekutama. Semazuva ose tinokukurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Hakuna mtu kuziwari ezi kutoshamisa chizwa kuchinda papa asita rungomani ata rungomani that's my father atokuza atokuza arikokwema zvinofanira handinzi ende asiri akawanda miti iri kungotemwa. Pandakapinda panga pane mhuka dzinochisa mhofu
wetu ukapindura ngopinda kudenga zvese mubinzwa nyaya yekutaura vaniki vagore dema vari kutaura vakatarisana namambo nekuti vari kuadresa sekuru vavo ngavatarise makurukota tarise makurukota mukama hweitozotaura taavacho gore dema uyu chichenyi uyu ari kulodhero yakakura purasi inozviwa kurukumainoina ine 885 hectares imomo zvekona chimunhu ane 890 something I think kozoita kuseri uku kune dzimwe 450 dzinoita mapurasi matatu ane matitle deeds avo each in title deed nadzakazobatanidzwa nemurungu pamberi apo zvikaitwa estate mapurisa kutotomboena mine commission anga tombodzera zvishumba akaizvanza gore madhuri audiri nehome affairs nyaya zvakutokozera hapana chinoitika ndaruza mombe 12 so far makomba ndairima kudzirisana ndairima hakuna anga chitimurana neni kumo ndairima seed maize ndichendisa kusidku ndakanga ndine mombe 300 izvino I'm down to 27 saka nyika inoita sei mtegezana mamsoro emtegezana kunosa nyaya yakuunza yapa ndeyei nyaya yekukuyo ndeyekuti ndibhisirwe vana purasi ndichiite basa repurasi ndirime mavasunga here kana kuti mimi ndiri musungu mavasunga here ava ndivo vakasungwa ndichinzi kuti mavatumurasi asi masimba ndo andisina asi ngosodina maita zvakanaka saka apa zvamasungwa mukauya handiti maona kuti mambo vane simba rokusunga vanhu vanotema tikaona kuti hamuzivi muri kutema manje next time mapurisa kana agume obata munhu akabata demo chokutanga chatoda kuziva chokuti vanhu vakabata matemo avo vari kutumwa nayo ndopata kuda mupurisa akasunga kuti akanzi ndareresa wakatevera ichokwadi isinoti mukufamba kwatinenge tichiita mudunhu ramambo chweshe takasvikawo nomupurazi rababa gore tasvikawo nomupurazi yekuona kuti ko apa pakambomira sei saka tadaro takaona kuparara zvakanyanyisa okonazi yepurazi racho ndobva tatsvaga kuti muridzi wepurazi iri ndiani ndobva taona vari baba gore ndobva tatsvaga information yokuti information iyi zviri kuitika izvi zviri kuitwa sei. Saka mukufamba kwatinenge tichiferefeta takazoona kuti motikari dziri kupinda mupurazi iri dziri kupinda nepaboom gate rinopinda richienda nepamba pacho pamain house. Saka ndobva zvatinetsa kuti ko motikari zvadziri kupinda nepaboom gate dzichipfuura nepamba hapagari munhu here, iwo wagore waripi? Saka ndakazosvika ndobva ndasangana namaneja. Tasangana namaneja ndobva ndamubvunza, tamubvunza kudaro wakaramba kuti vanhu vari kuita izvo zviri pabva watya. Asi chakaitika ndechekuti isu tinoita tsvagurudzo, zita rawo nenhamba dzawo dzefoni taiva nadzo.
tinobvunza uno vamwe vanhu ndakasvika pano mamwe makorokozi ndikavabvunza wakanditi zvishuwa pane rori rekenge riri apo marimwe zuru rori iroro takabvunza kuti kwakomana mukuita sei zvikanzi zvinowaridzi mukati saka pakazosvika mupurisa anoshanda mupurazi munomu anogara munonzi makamzi zuru akati imi wakomana imimi kwamakusvika ikoko hakusisiri kwenyu siyerai nezviri nemibvunzo yamuke maakubvunza takati zvakanaka saka ini ndakaramba ndakuchidzikadzika namaneja ndikati aiwazve kana kuri kuti iwe uri kuti hautambire uye zvausi muridzi wepurazi chitipa muridzi wepurazi titaure naye timuonese timubvunze kuti izvi uri kuzviziva here zviri kuitika mupurazi wakaguma rini kuuya mupurazi rako wakaguma rini kutenderera mupurazi rako uchiona zviri kuitika ichokwadi ipapo ndo patakazotaura nababa Gore wakashamisika chaizvo wachinzwa ndichivati ndakusungai wakati nemhaka yeye ndikavatsanangurira ndo pawakazoti inini nyaya iyi kunzwa nokuziva kuti zviri kuitika ndingaziva asi zvandishungurudzawo kuti ndingazvipedza sei ndakati zvisinei muri kubvuma here kubatwa kuti takusungai zvikanzi hongu ndikati munobvuma here kuuya kumatare amambo kuti mutsvage advice muchibatsirana namambo kuti mupedze dambudziko ramuinaro zvikanzi hongu ndikati zvakanaka kana muchibvuma chitaurai kuti todii zvikanzi ndisungei ndinyorerei pepa musiyire muchinda ari ipapo ende ichokwadi ndakazoita hand over kufoni kuno muchinda iyeyo ndakanzwa vachitaura vachiti tambira pepa iroro ini ndiende kosangana namambo ndigotaura zvichemo zvangu ndiedze kubatsirika asi mupurazi rababa Gore maparara sokutaura kwandakamboita last time kuti tine chinguva chidiki tichitaura nezvekuti mazowe tichatadza kutaura nezvekuti mazowe zvachose ndo muono wandingamubereka maita basa isusu navabhati vachitaura zvinotaridza kuti imi muri kushungurudzikawo nezviri kuitika mupurazi menyani vashandi venyu vari kuti kudii uyaya batidzwe vakomana vati vape nzvimbo vagara ndo vashandi venyu ava right varume vaGore vari kuti ivo imimi vakakupinzai basa kuti muchengetedze purazi ravo muone zviri kuitika muchivapawo maripoti ndizvo muri kushandidzana navo zvakanaka ndizvozvo tatikumbirawo kachidimbo kenyaya yevanhu vari kutema miti mupurazi mavaGore zvakashungurudzwa kana mupurisa wamambo akauya ikoko ivo wese chii chiri kuitika tipe hombo dare rinzwa mutaurise nokuti vanhu vese vada kunzwa kuti nhau yemiti inofambiswa sei nokuti ine nyaya kuti pamusoro inini muchidimbu changu ndofunga ndichisvika ndadokwanisa mupurisa manager pandane kuenda affairs tina security wedu mupurisa amusii ndiye watinoti zvaitika zvese vedu mupurazi vaita kanenge kachiteerera vazhinji vanhu kutorokoza vanongoya bedu saka kazhinji mupurisa ndianoya nemareports kwandiri indopawo manager ndiye ndonzi kamudyariwa tingati pachitupa ishua wakatoma asi ishozikana kamudyariwa Ishmael Katoma. Saka zvadaro mupurisa nguva zhinji wedu paanotenderana vanhu vari maripotsi manager ndaona kwakadai kwashero manager ndaona pane munhu ari kugobora ndofunga pane last year titombopa ripoti kuna bosi paiti paona paatogoborwa tanga taado kudhuze kufamba munhu hanzi aitema achigobora achiti munda hanzi ndiri mupurisa wamambo ndofunga takatodza bosi wakatomboenda wakatombotorera dema hanzi ndiri mupurisa wamambo ndipangu pamunda takati kudhuze nekufamba ikoko saka maripotsi anogara achipa
then totacho obva achizondipa mareposi izvozvi yemota idzi. Mupurisa ari kushanda naye masikati usiku nekusina security. Inini ndinotongobatsiridza usiku kuti chii chaitika. Unogona kungonzwa mota kuti fe pakati peusiku wakarara. Ndotofonera vanenge ari kukomboni. Chakwadi nzwa pane mota unogona kuigarira here. Ndanzwa chirwere chadarika. Unosvika wayadimwo. Kwapinda roda uzoti atakurei. Maybe huni idzodzo yabuda. Tofuma togadzira. Kuzosvika kuuya kwavakaita wakura wakanditsanangurira wachinditsanangurira ndakatodaiwa zvamaita zvanaka. Tikutodetsekawo mariposi tatokuwa kuna bosi tikuneta nazvo. But kuseri kwoko takada kuenda kwaudza kuti famu redu sinoriziva. Mara kaperera tikaenda todzingwa daguzi kwenyu. Muno mugame park muno. Amutonge kupurazi kwenyu. Totorafurwa. Saka takutotya kutoenda iko kana tigone kuwa control asi chatikutoziva nje kuti vanhu vakutoita zvavanoda kuseri. Tichaurayiwa kune vanhu vanotyisa. Saka kuzopedzisira kudimura kwaona kuti isu tine nharo wakadimura waya fence yedu pagate paungari pakadoko anogara nemakizi ndimi. Hakuna kunzi security kana ani anogona kukinura gate kunze kwangu nyinyi. Kana yapinda mota ndiita kinura kana gate open. Oro EOC waya yadimurwa. Mota ziyadarike neko. Right now dai kurunzi kukwanisa kuenda wanoziva road yepamakuwa pakwaka muzezuru kamipaziva nepashumbo ndokwadza kupinda nadzo rori kune zvimarori 2 zviud cheyero acheblue nechewhite zvikupota futi zopota kuseri futi kukomani kwediko ndo maziri andokuzviita. Alright. Saka ripoti nenguva yakadii pafoyezi Shitsa said miti kazhinji zvokunyanya zvemarori izvi zvehuni izvi zvanyanyira ndofunga DCA kasikangazanitizvo DCA ndokwanyanya kwezvirori zvinoenda ndezvekujumbo hazvodarike usiku masikati ndona zvanyanya mashure kwesi kwanga usingatemwa kwanga kusingatemwa zvokuti wanhu unoona tovatema mapango bosi kazhinji dzimba dziri mumana kamuzezura munaimba izvidhina kao obvious kwandotema mapango ndiko kwedu kuchino nemiti yakanaka. Inini ndire ngirini ndakatombosvika kuguma pamutaura rori blue ndakaiona vakomana avo ndikavabvunza vakomana ava kekutanga kanda ndakaita rukuviri nichivabvunza kekutanga vangapinda nekugedhi kwenyu vapinda nekugedhi kwenyu ndikavabvunza kuti vakomana machekero amurikuita miti aya zviri kufamba sei vakatitaura kuti isusu tinotopiwa mubvumo namaneja ndiyanotipa mubvumo ndakatanopai mubvumo muridzi wepuraza achizviziva here vakanditi ini hatizivi pauviri pana bosi nekuti vanozivana here ndikati kungopiwa mubvumo chete pasina zvimwe zvo zvamaita here vakandiudza muromo kuti kana kuchiuya big truck tinoipinda tinobvisa $40 kana dzamuta diki dzima 7 ton yamuta rebri 7 ton vakati ndopa tobvisa $20 ndo mataurira vakati sei vachiti vanopa manager nemupurisa handizivi kuti mune mupurisa here anonzi Boxer zita iro rakabuda Boxer zita rakabuda chinzi iyewo inenge achizobatsiridza security yavo because vanhu ava varotanga vanozoita nguva yavanonesana nemakorokoza manje makorokoza achiti aiwa muri kuparadza saka Boxer pane one occasion madzisura andikuita iri tonzi akatozouya akabereka futi yake achitoti aiwa imimi zvamari kuita zviri wrong hamene kuti ipapo mungapajekese sei ndo information yandakaona yenzi on isiri yekuudzwa survey yandakaita ndoga ino pamakadaro Boxer makamuona handakumuona but information ndakainzwa kwavakomana vacho vaitocheka the way 6 ndozvati kuti munhu kana achida kuita chingwa anototsvaga support yake isu tatotamburawo kudimurwa waitogara akabata mapinjisi nguva nenguva kuseri kunenge hatina simba rekutokutonga kubva pane chimaini chiri padhuze kufamu kubva ipapa chimaini chiri padhuze pafamu inozoita kugara kuchenga dani hatina simba inini
nyaya yekutorwe ndeyekufoma yemari yekubuda hatizivi ndeyekufoma ndeyekufoma kana kutoti rori tawirirana nerori ichipinda pedu ndofunga izvozvi recent makaenda kuti muone kuti pane madhivhi akarakidza kuti ari kufamba izvozvi here nenzira ari kuedza kutaura kuti ndiwe kutofamba rori izvozvi motoona isi different nekufamba saka pakutaurwa yemari parori vari kudoma zita rasecurity vakariziva sei handizive asi ndiye rebombshero bombshero zita rake anonzi Alex bombshero aiwa anonzi Alex Tiam. Alright, rodi yamuri kutaura ndikuwirirana nayo ndakazoita survey futi ndavabata kechipiri futi vanhu vavo vakusenzesa rodi inoyande pashumba yokwiza yakadai yakatogadzirwa ndikavabvunza ndichikonzero vakomana vacho the same guys vane rodi yeblue iyoyo ud vakati kutakunzveka tollgate handiti tollgate handoiziva tezvazvanoita panobatwa mari yekufureka zvatakutiza tollgate ndo chikonzero chavakapira kuti vakushandisa rodi yekuno gwati titaurire chokwadi chiriko ndechekuti information yamanager ndakaburitsa foni ndakawaratidza phone number dzavo ndikawaratidza zita ravo ravari kutaura wachiti rinozikana ndiri kuti nhengi ivo sei vasina kukadzika kuti inini semupurisa information kuti zita ravo ndasikarizive ndakazobvunza kuti ko vana manye vacho vanogara kupi vanogara umo but hawana kumboda kuzvitora serious kuti wabvunze kuti ko inini information makaiwana sei yokuti mungaziva nhamba dzangu dzefoni exactly mungaziva zita rangu exactly sei because information tekeita injira ichidudza kuti imimi manager munochokuita nemupurisa iyeyo anochokuita sokusvika paakaita pamakorokoza ekenga atsura vanhu verori avo akati imi vanhu wakomana imimi zvezvekukorokoza izvi siyanai nazvo hazvisi zvenyu kwamakuenda kusi kwenyu sei vanhu vaite zvavari kuita ndo vanhu vakarisa information iyoyo yese kuti tiringe tichizoziva ndosaka makaona takati imi kuti tichakakawadzana nemi zvakanga zisingaite tibati vakuru venyu wagoziva kuti imi munhu ndimi muri kuita izvi uyu matara ndiani unonzvakazvaita ipambo ngotaura tizo mwauri kuti ndengoti kana rwedzibuda ndogona kutodzana chitwa dambo ndomuka kusenivenda kuita se kugadzira kugeto nguva zhinji zvinongwa ndotombofonawo zvinoroita se irikupinda but kuti ndizoimisa manje ndirwani kuendo zvono ndogona kuita se kuvhiringa kosei kusingafonera mapurisa mapurisa vandombo abata muroti polisi zitarapi kuti izvo zvinofamba nemoto vanhu vauya varikutora polisi zviuya makambozviita here zvasakazviita samuti zvinoenda kuti vanhu vanopinda kufamba nemotirodha imango kumbata kuti zvinofauzia aisi ripoti tinopewa aimaneja topambeka kuti kuna vanenge vari kuharaka totaura sei kuti tifonera position tine vanhu sada kunyepa zvangu ine handina nhamba zhinji dzemapurisa wandingagone kuziva kuti kana ndaita dambudziko rakadaro ndingafonera handi makore makati ndakwanisa dambudziko rekuchimba kweuni asi kuti izvi zvinhu zvanyanyisa but zvagara zviri right saka pafoni ndapedza hausoda kutosvika kunzii ndinosvika seusingati papolisi tarapemiti taita dambudziko purasi kudeve vanhu pakutema handiyo mistake handiyakaita wasandambotsvaga kumapurisa pavari avana agora kune mabhesi ariko kusaizi kwavo iko hakuna bhesi iri pedyo nemi bhesi uri kudhuze remapurisa riri apa rimwe riri kutevhedhero papama hapana kuri papama nema policing area yenyu itevhedhero handiti kunenge kuno kumakadii kuzotobota pano saka varume imi munotaura kuti munoshaya zvokuita kuti mubate vanhu vari kuti vaika varume ngatitei serious
because unozwa kuti kana mukaisa maspike chaiwo murodhi yenyu yamunoti this is out of bounds pakarohwa mota yemunhu muya muyachereka ponja mavhiri ese munotaura kuti pedza istori yenyu yapakatanga unoziva makambozviite because imimi munoda kuprotecta vanhu muri kuprotecta vanhu kupinda munzvimbo menyu kono vakukupinzira imhepo manje pakambobatwa munhu ane trust radambuka nehuni wakatoya kuna bhosa munhu abada uya nasecurity saka ndozvikundinetsa kuti takanzi tikuita syndicate handiti tisei tichizopa mareports tiri musyndicate of which dai kunzi rori dziripo idzodzo moenda parori yeblue kutaurwa iwo inokuenda idarika highway kudaiso kutaura chokwadi pamberi pamwari kudaiso aisatambopinda nepedza asataiona chidarika nepedo asataiona chidarika nepedo mota asi nokodzona chidarika nehighway kana kuti kuenda kana pana wakomana kuti pane anoziva uyu here kana kumwe tangoungana reso kuti pane wanoziva here munotoona pachishaika anonongezera saka bombshell ndiye akapa varume ava nhamba dzenyu manager mumakorokoza baba kutaura chokwadi makorokoza yanototi zesu zvakanyanya makorokoza azekuru efundo yomakamuzezuru tiri against nemakorokoza isusu kwakamuzezuru chaikwa ndikutambire nokutya because pari kukubatira nyaya yenyu manager kambe pekuti basa renyu chaiko munofanira kugara pedyo nemupolisa basa renyu kuti akubatsirei tinotya kuponda novadivi paripoti yekupolisa yekutorwa kweunobvira magara 4 years hamuna kana 1 zuva ramakaba zvinoti yekupolisa vanobatsira chii vari kuharare imimi ndimuchengeti wepurasi musingaripoti polisi chinokubatsirai apapfuti vakapuwa futi nemurume plazi imimi makorokoza atomboita effort yekumisa vanhu vari kuparidza plazi renyu on your behalf mupurisa wenyu uya osunungura vanhu vachiva makumusiya futi uri makorokoza ari kupasa baba mukorokoza ndiye munhu anozi akangwara isusu kunzi takada kuedza kunge toda kutaura nemakorokoza ka vanogona kuti pandukire isusu kana ndoengareka nabhosi nemakorokoza bhosi chavari after kuparadza plazi right now unofunga mushefu wakauyawo ndakataura kuti one tataura nyaya yemiti chionai padhuze pakuchera wachiuya ndakati chionai one mataura nyaya yemiti pamabva napo mamboona pane munda here munda wakanyatsonaka kana mai muchiziva nezvekunoku maona here kuti kune makorokoza kuri kuparadzwa ndo problem yatiinayo mukorokoza hati mugone saka zvamadaro matoitawo zvakanaka kugedhu kuti aruza makilomita 3 yachidimurwa nemakorokoza gedhi redu chaicho rakakambogwenjerwa one side kudaiso ndofungwa ida kutobvisa gedhi racho kuti wapinde mupurazi toita sei tibatsire iwo mira manager wakamboziva nenyaya yemakorokoza 60 yakasungwa mai manje last week wakamboinzwa kungonzwa vakanzi kana asina 3000 abudu patroa action kaipapo munofanira kugara pasi naboss panapa akapa tikasaisa stiff measures hatibudiriri but mimi manje ka munotovatya saka muri kuitei kana muchityika makorokoza pamwe pachicho chekuti tadaidza bosi totoungano patonoti vanhu akawandisa autoziva toona vanhu akawanda toona vanhu kusvika ma1000 varipo tichiti handi tatomboenana kuti tosvika vanhu vanomira vanhu vyako vakazara kutosvika kuti totanga kuita imimi ndaona hedu kuti mune nyaya yenyu hongu muri kutorerwa miti nemakorokoza hamuvazive murungu wenyu havazive but nyaya yataakudzosa kuna mambo kuti imimi makatema miti mudunhu ramambo nokuti maifanira dai makatonomhan'ara kumapurisa amambo imimi vacho kuti uyai mutionerewo but mapurisa amambo vakatotsvaka ega takuzwa michini ichichema amovava vakatosvikawo kwekwe mune mhosva imimi nemurungu wenyu mese makata negligence mukaraga sango ramambo richitemwa kusango kwacho ndokumambaini kwewamwe watongwa apa vadatopetera mupurazi menyimo havazivega mamaini yakavata wakuzvitonga kaikunza zviva moto tati imimi ndimi muri kuregerera zvichiitika
inini ndoona kunge muri kubatanidza makorokosa handitika muabatanidza nokujumba rutema uno vanhu vakasiyana. Inini survey yandakaita personally sina background kwete yekuudzwa, ndakasangana nemumwe munhu wandokosa kuti kuzaizita anozvita ane claim anfuta ane claim anonzi maurukira achitaura kuti ini mbune ndakatombunganza makorokoza tikamisa vakomana kuti vasacheke miti makorokoza kaya vata zvimainini vaona kuti vari kuparadza ndobva amira akati imini mirani ndobva vanhu ivo vakazosunungurwa nesecurity wenyu imimi ndiakazoya nepfuti achiti vasiye vakabva vacheka murikuona pane nyaya yedu yaveturaraona ndo zvakata kuti mubatwa zviri zvari ngozi security hafambe nepfuti inogara nayo ndimi security pane zvinosvika mabasa esecurity haasi kuti aita ekufamba nepfuti azhinji anowanzogadha usiku nepfuti mazhutizi yepfuti ka ndofunga yakapera yekufamba nepfuti yakapera last year waita zvakanaka nyaya yatakaita ndekuti saka munoda kutiudza kuti mune pfuti isingazikanwi kuti ndeyepapurazi riperi kana mune pfuti ka yamunoti hamuzivi kuti tichiibata manje tikutaridza kuti pfuti yataitora mune pfuti here mukatora handizivi because tikazobata iyo kwenyuka tinoitora zveshuwa bata zvokunyepa baba chino handi yanoda kutaura ka makorokoza adunga ndiye haazekuri yatonyasoziva kuti kamudyariwa uyu anonzi gumsheo chizvaro chepakamuze ndopandikutaura andozikana kuti akufamba nepfuti pfuti iri kutaurwa iyi haizi yokwenyu anditi haizi yokwenyu ngatibvumiraneka because ndakazwa kuti mune 3 futi mune 3 ateererai zvendiri kutaura toda kuti tiwirirane pano because toda kuti tibudise nhau imambo vataure nyaya yavo imimi varume imimi kana nditaura kuti pfuti haizi yokwenyu toda kuti tidzitore pfuti idzi kana ndambobvunza kuti hadzidzokwa general ching'ono here nokuti kune masoja zvinonyange dai ari masoja acho hazvinetse kuti tongodzitora iwo general vozoya votora pfuti dzavo tibatsirane papfuti ipapo imakazva kuti tine pfuti 3 ndatimukunze mune pfuti 3 teerera yokwenyu yatoyachina kune 3 dzimwe dziri kuonekwa dzichitenderera imomo dzatinoda kutoona kuti dzina anani ende dziriita nezvii saka ndakambobvunza hasi masoja ekwa general ching'ono here zvikanzi hasi saka na masoja asingabvunza kufamba nepfuti pfuti ndedzanani dziri kushandiswa chii pfuti dzedzi dzakadzikadzorerwe kuti because tikuda kuprotecta dunhu ka dzichapedza dzakurova vanhu manyewo dzirimotsvakedzo zvehunuatina tikaranga kudzitora pfuti idzodzo nokuti pfuti yaifanira kusevenza kuprotecta ngirikini iyo yakutoprotecta kuichiprotecta vanhu vari kutema vatomboitora effort nemakorokoza kuti aimirega kutema vaiti vaikilema kuti mamai medu tozopuwa mhosva ndisu kozovewa mumwe sekulema kuti ati mupurazi medu ane pfuti woti siyanai nevana ava ndokwenyu manje pane ishu manje pamakafamba imimi vanhu mukuti vari kuklema kuti vari kuprotecta mamaini avo makanyatsoongorora here mugomo andinofamba ndichiongorora hamuna mamaini chete neminda yamo pane munhu nofunga kana sina handizive zita kana muri kuti zita ramambotaura autogobuda munda izvozvi ari kusaidi kungomani autogadzira munda medi imomo saka munda inogadzirwa sei kutema mita mane minda umo mukuchengetwa mombe mane matanga emombe mugomo mune dzimba atigone kusvika kungosvika ndiri kunotozikana kuti kabyariwa uyu anonzi manyepa zvitozikana dzokerai purazi kwenyiko kumatadza kurimoko dzokerai unorafurwa unoziva unonzi kuprotecta purazi here unokuziva here unonzi kuprotecta purazi avo baba vanoziva mutema vakadai vakatokwidza nyaya yavo kulenzi kudhara kuti inini makurisetera vanhu purazi mangu iyi vane ofa leta yavo ine 850 hectares saka kana makurisetelewa vanhu handiri bhofu akampinda ari kupi bhofu akanopinda majenerali ching'ono ari kupi handi akanosungiswa akataura kubuda mupurazi mevari saka imunotaura kuti mane minda makamboudzeiri munhu ndovari kurisetela vanhu kana vachirisetela vanhu ka titovapa chirango chavo kuti muri kusetela risetela vanhu kutora 800 hectares dzokunorisetela vanhu votema miti zvisiri pamutemo isu todzoretera kuti miti isadini
isatemwa makutodzwa kuti kwane minda kwazoita kuri kumainiwa kwaita izvo zvazvina problem ndeyekuti miti hatiri kuti iteze itemwe kana irima pamusoro payo ngavarime miti ikatemwa tinosvika hatiti kunyimbo kunyeperai kana kuti dzamarotaura ndeimwe nyaya tirikuda kuziva chete kuti wanawa wakapinda mupurazi menyu avo wari kugobora minda wagore dema vasingazivi zvavamba se zvabva ku asi iyo tichazoikumbura isisi tiridawo nhau yedu nhasi ndeyekutema miti mota dziripo dzinobatika kutaura kwatatoita kuda iso dzinobatika mota kana nhasi ketosvika tadzibata kudzigara kuti ngatigare apa asi nhasi tikazibata zvichashandira kuti masumba muri vasumba vedu imi muri vasumba nyekoroko ndeyekutoti imimi ndimi makatema miti because aparova makamhangara asi maidziona mota dzichidati daimati takamboenda kupolisi apa hapana kana kumboenda kupolisi nichiracho ndatopa kuti kwatemwa miti kwatakurwa miti zvakafanana nenini ndidrive ndogona kusiyana ndiri kumunda saka inini ndongakwanisi ndinosiya trakita ndonobata vanhu mumugomo ini handisi basa ranga ibasa remahagazi nekuripota kuti shefu vanokutisira mapurisa saka munotarisira kuti kana mune vanhu vari kutema miti umo mavaona vachipinda munotarisira kuti havabve kunyumba kuharare uye uzosunda imimi kana mapa ripoti kumurungu wenyu haasi mupurisa munenge muchiti abve kuzoba kwarari kuzobata vanhu here tingaotitikabhopereka ripoti kugara mapurisa aiweanaaiga chichemo chedu baba ndofunga tambotaura kuti vanhu avo vanotyisa munhu makaona munhu akugona kupaza gedhi remunhu anenge achitembei tinenge tine mahistory hobwe anenge ainzwa kwagara vanhu chatinopa ripoti ka ndechekuti tipiwo security inotibatsira nosvika monzwa kuti aura imbomirai timbobvunzana pana iwe maneja basa rako nderei wakapinzwa basa rekuita sei basa rangu ndekumaneja papa chii maneja kuita sei pane mhuka ufana mwechidziona kuti dzararama sei dzadya here dzarwara here dzadini kumunda kana tichirima taona kuti arima zviri zvikudiwa kana tichida mbeu then I give report kuna boss hatina mbeu kuti ada kudini mombe arwara here kuti hatina mushonga kana unawo uripo mushonga nauta sei ndautotreat ndofunga ndo basa rangu randinenge nchita pakuchengetedza price security ai security tinayo ndiyo anogona kulipa mune mapurisa mangana ari mupurasi ndine mumwe chete one security person basa rakanoita basa rei ndire kutendera achiona maproblems akadai ane pfuti anayo ndiyo wanga chitonogara naye iwewe kana tichishandisa lesise zvino tiri ndati inogara newe here pfuti usei asikaishandise pautotaura iwe pachezvako kuti zviri dangerous nevanhu vanotyisa iwe ugara nepfuti mupurisa haana pfuti musecurity ndopandoti kana achisekiwa ndopanotora pfuti haagari naye mumba make kwainogara kumba panototi paofisi nochengetwa pfuti anofamba nayo here usiku kana masikati acho anofamba akachengetedza pfuti yake here unongonzi purisa panapa ane pfuti dzimwe nguva anofamba nayo kwatisina basa rakawanda haifanira kuti adzimwe nguva asi uri kumutyira handisi kumutyira zvataita mukuona pafamu uyu dhiraivha inini nasecurity tiso washambe pafamu saka kana tine basa repafamu tenge tinaye mira ndati mupurisa ava sapurasa vanoapply kuti I want my security kuti aita sei security person asenzise pfuti kana kuti unoapply kuti ndinoda kuti asenzise chiimbwa handirika kana kuti anokusenzisa chibattle stick nemahandcuffs uyu akaapply kuti pfuti ndoda kuti ishande papurasi but inosenziswa with responsibility animazwa saka ndikuti kweiwewe unomupa here mupurisa
kuti afambe nefuti nokuti iwe samanager wakatoona kuti pana pari dangerous pari kutokutyisa kana newe saka mupurisa wako anofamba here nefuti wongo anofamba nguva yese wambotaura kuti ndinogara nayo inini futi iwe unogara chinayo futi anenge asiri pakuishandisa futi inochengetwa nditerere kutaura nyatsonizwisamira iwe ndiunogarira makisi kutaura kwawaita nguva yake 5 o'clock anoda kupinda basa iwe uri papa anditi achipinda pabasa chamwana saina nepfuti yako anditi right usaina pfuti yako ubereka kumusana wani akuenda uri kuita izvozvo here akwete this time njara yei tinenge tine basa security wangu ndokutora rine basa mira iro ndori rebasa rekuti issue out food ndori basa ramanager to make sure that the farm is well protected, is secure. You are keeping the guy at a place where you are very much assured that there is a problem, very dangerous. Njengokuzwa kwenu balalele emakhaya bahlawulisiwe inkomo okutshengisela ukuthi hayi asikhuthazi ukubana izihlahla zibe ziganyulwa. Environment yethu iqhakathekile, kungumlando wethu njengaba citizens eZimbabwe ukubana sigcine ienvironment yethu ngoba izihlahla zona lezi zisiqhakathekelele kakhulu, zisincedisa ngendlela ezishiyatshiyeneyo. Chokwadi muri eZimbabwe ngatingobatane tichengetedze environment yedu because miti iyoyi pane inhabitant of another animal. Dzimwe mhuka dzinogara imomo ndomatinokuwana mamwe mafruits ekudya chacho emuchero kozi nguva ino takupinda munguva yemango yemazhanje pfubvu tikuzvana zvese musango kana makutema miti yacho we zvinoendepi. Ngatingochengetedzai nharaunda dzedu zvakanaka usina kumbobvira wafudzwa nemwe munhu kuti naiwe iwe uchingochengetedzawo nharaunda yako. Senguva dzose muri eZimbabwe tinokurudzira ramba muchisubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndi Praise Zingwena. Masivanda. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Oh,